Mwari baba ndagura kuroiwa, Mwari baba ndagura kuroiwa. Unzi Mwari baba ndagura kuroiwa, Mwari baba ndagura kuroiwa, Mwari baba ndagura kuroiwa. Nonditarire munzira dzangu. Kazwai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Mazuva amire kufamba. Zvitiko zvichirwadza, zvitiko zvichinakidza, zvitiko zvichisekesa, asi mazuva amire kufamba. Nhasi unoka tauya nechitiko chinorwadza, chitiko chinosuwisa. Ndofunga mukatarisa kumashure kwangu kune marata akazara-zara. Ese yanga mabhizinesi evanhu. Think vanhu vanga vachishandira nzvimbo iva, they are above 1,000 and above. Vanga vachikwanisa kuraramisa mhuri dzavo vachitengesa zvakasiyana-siyana vari mune ino nzvimbo. Asi nhasi uno patumirwa magredha, mapurisa, zvese ndokubva vauya vakasomeka shuwa kuti rasara raground. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikupei nyaya iyi zvizere, asi chandingade kukuzivisai ndechekuti vanhu ava vanga vachigara munzvimbo iyi havana kungouya vachigara vega, havana kuzvigarisa, asi kuti paitori nemapepa aivepo, paive nekwavaibhadhara mari. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nonditarire munzira dzangu, nonditarire muchiraramo changu, nonditarire muchiraramo changu, nomushorere muchawi wedu, nomushorere muchawi wedu. Ndakumbira chumba, ndakutenderera harawa. Inini ndoitwa Message Mbaiwa. Ndiri chairman musha uno weSeundukupani. Saka chitiko chaitika panapa ichi. Mutemo zvaunenge uchiita basa rawo, asi kunga uchitarisira kuti mutemo ngautariswe divi remajority. Nekuti vanhu mararamiro atiri kuita sofa akatiomei. Panapa tine mafamilies anga akawanda, anga achienda eliving, vanhu vachiwana mabasa, vana vachitoenda kuzvikoro, vanhu vachitorarama. But to my surprise, ndezvekuti mazira andinoita hangu mutemo, maybe zvakandipfuura wenini. Ndinobhiliva kuti kana mutemo uchiuya kuzoita basa iri rakafanana nedemolition, kunotumirwa notice yekuti nemusi wakati ngeizvo zvenyu zvaamuposition kana kuti mabvisa zvinhu zvenyu tichauya tichibvisa. But to our surprise tazongoona kuseni mapurisa apo, sheriff nevanhu vake, zvinhu zvakutopwanya. But my concern is on majority kuti ichararama sei. Vanhu vari kuno kuindustry yanga yabooster vanhu kumararamiro. Also politically vanhu vanga vachitoita inonzi indigenization yakataurwa napresident. They were indigenizing themselves, vachiita mabasa avo emaoko, ende zvanga zvatoti rijisira mhosva kuno kwaita kunozikanwa nenyaya yekuti vanhu vanobatwa ngunzi, kuye kunonzi kubatwa munhu achirobwa masikati machena. Ende tinotarisira kuti macrimes edu achakwira stereki yekurobwa kwevanhu, kubirwa mudzimba, because vanhu vacho havasina zvekuita. Industry yademolishwa zero. Pfungwa yangu yandichifunga kudai hurumende yanzwa chichemo ndechekuti vana vedu isusu vatiri kutarisira kuti vange vari munomu vachiita industry vatsvagirwa grounds riri pamutemo togadzirwa maindustries. Tine maland aya amunoti, ndofunga kuhurumende kune maland avanoti maopen spaces. Taifungidza kuti kuno kudai yatitsvagirawo open space iye inokwanisa kuti vana vakwanise kunoenda kunoita maindustries avo semaitiro avanga vachingoita panapa. I think izvi zvaigona kubatsira kuti nhamba yedu yecrime munharaunda ive shoma, nekuti to be honest crime rate yedu yakutokwira. Kurobwa kwevanhu, kubirwa mudzimba, because havasisina zvekuita zvacho. Ndofunga mangatarisa panapa chitokontaina, ndofunga more than 1,000 people they are operating here.
vachiita zvavari kuita. Saka masubstitute aya ndanga ndichikumbira kuti kuminister of transport ndanga ndichikumbirisa vamona kana vachindinzwawo taikumbira kuti kana kuine mutemo ungagadzirwe wekulisa masubstitute achirenewiwa vanhu vachipiwa maplans ekuti vakai zvakadai so zvinoyemurikawo along the highway. Ndaikumbira kudai vanga vakwanisira kutigadzira mutemo wakadaro minister nemakurukota ehurumende kuitira kuti nyika yedu ine vanhu yeshungu yekushanda but havana industry yacho. They are creating their own industry in order to accommodate themselves. In the first place, akanga allocate vanhu kunoku ndiani? Thank you very much. That's a very good question and I was expecting that. Vanhu vachiuya panapa, we have been approached as my chairman. Takatono zvese zvinoda procedure. Who owns the substitute? The buffer zone. Is the Ministry of Roads. And the politicians have applied for the buffer zone to the ministry. And they have been given no objection to utilize the buffer zone. Vakapiwa mapepa nesuwo takatomaona tikaona kuti azvoshuwa semapoliticians anyorera application vapiwa no objection vakatopiwa condition yekuti musaise ma-permanent structures munofanira kumine ma-temporal structures kuona kuti zvinhu zvakatowirirana. But chinozoitika ndechekuti handizive kuti mutemo wenyika in terms of nyaya dzemadeeds neland occupation dzinozofambawo sei kana substitute ichipfuura nemuland yeprivate land developer. Saka private land developer ndiye akuclaima kuti no, I own the substitute. So ipa pauda clarification yekuti substitute kana ichipfuura nemuprivate land inenge ichionwa nani. Apa ndepani papfugari? Yeah, it is said Fugari properties. But ministry yakatombovisita ikauya ikachiona ma-demarcations and they proved that this is a substitute. It's a buffer zone, whereby buffer zone is owned by Ministry of Transport. So taane concern yekuti mutemo waita, we can't override mutemo. Zvatoitika. But what's the solution for our youngsters in order to survive? Ndopaane concern yangu sachairman nomusha wapwanywa zvese zvapwanywa izvi. Ndinoda kutengesa mabhasikoro. So tatongofonerwa kuti yambise zvinhu zvokupwanywa nemunhu anga achitengesa ari kuno. Saka zvatiafekta nokuti izvezvizvi utoshaza zvinhu ndozvitora ndozvisa paya. Pakutanga imwe place yekutotonesa zvinhu. Ufuchi time yekuti utsvake zvinhu, utsvake nzvimbo yekupesa zvinhu pari safe zvinotoedza. And also pakutengesa kwedu makastoma anenge achiziva kuti tiri pakati. Saka vamwe vanogona kungosvika hapasisina vanhu. Saka izvozvozvo zvinenge zvakutogona kutoti afekta futi pamakastoma ese achaziva kuti because hatina time yekutosiya kana nhamba kana kuti vazotibata papi vamwe vanenge vasina vanenge vangodirecta kuti endai pakati unowana mabhasikoro. Mama nenguva yakadii muri ivava? Kana vatata ni 3 years. Kuzokanyirwa so mama ambopiwa warning here kuti ndo zvakuita? Seninini zvangu ndandisi kutomuziva. Mazongoona vanhu vatouya ndatofonerwa neanenge achitengesa pano kuti chitomhanya itibvise zvinhu. Ya pakaipa, but mimi nzvimbo iyi makanga maiwanawo sei? Isu tatutorendawo zvedu muridzo wenzvimbo yanga itongoriwo ipapa. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Zvaitika izvi zvatiafekta zvakanyanyisa, tarasirwa midziyo yakawandisa kuti mari yatinenge tichida kuti tarasirwa nayo kwete mari yarasirwa panapa chiri kutishamisa ndechekuti nyaya yedu inenge iri kuhigh court. Saka isusu titori pamirira kuti high court inonzwa nyaya yedu kuhigh court takati gowadheti musi wakuti tinonzwa kuti nyaya tichafaniswa sei. Asi nhasi tangozondofuma tatoona message of court akuuya itoti makapiwa oda 4 years ago tikati aiwa oda yamukutera ndeokuti tikisana nayo
ndakatenda nayo kana ndakabata koti oda iyo inoita kuti pamupa yakamira saka ivo havana mbuka kana nguva saka isitangozokwanisa zvishoma shoma bati zvakawanda kufanisa mukati. You know, it's such 100,000. $1 million can come to $1 million of the bus. Million Jay, no, your bus. The thing is, when you does he own the buffer zone? Nzvimbo iyi takaiwana tafambira nzvimbo iyi inonzi road nzvimbo yakaitwa set aside road expansion yabharaza munokuona kuti musati kwacho kwakaisipandwa kure kuenda kuna bharaza kusina kupanda takanga tangopiwa takapiwa 70 meters 70 meters matinomakuona matiri muroad dzezati mapani koshamisika kuti gari sibare kuti apani ariwana kuroad nzvimbo iyoyi akozuti road act yakagadzirwa muna 2004 chireva kuti munhu wese anenge achida kuaplayira kuti ashandise anoaplayira kumisemusana saka ichinyika kaita saizvozvo tikaenda kuminis of transport tikazwa minis of transport kana musangano zanupf kandaiva kana imuko vana musangano zanupf daimunodiwa letter of recommendation zanupf department inonzi empowerment and digitalization tikaita saizvozvo tikapiwa tsamba neminis of transport recommendation daiva ndiyamunoshandisa zvenyu kana takuda nzvimbo yedu tinozokudza inobvisa chii zvisitainenguva kati haizvo zvaitika nzvimbo yachiro gari akabvira gari pabva patakatanga kupiwa nzvimbo yaramba achingotizvisa minista of transport vakambozama kumunyorera matsamba vachizama kumutsanangurira vakambotizama kuti tiite mameeting tese mastakeholders kana minister of land nechinyamwese wakawanda iye airamba kuuya izvozvi titori nemwe musangano vakanga tisangane tese neminister of transport naiye bugari but iye akadeya andomungaemirira zuva ranhasi kuti risvike kana zuva ranhasi radai rasvika obva tase obva aputa saka meeting yatakanzi tiite neminister of transport haina kuita takambotomashure apo takakanzi vatakatombonetsana tikadaidzwa nadisco yekuwarren park yatiri inoyi vanonzwisa kuti tikunetsana pai takasvika ikoko vakati walk away from the meeting hapana takataurwa vachiti mapurisa hana zvaanotibatsira ndoti izvozvi tine makoti cases akawanda achitisingira nzvimbo iyoyi senipapapa nditori nemwe kesi yenonzi mdp pavakauya mashure mavachida kuisa fenzi tikatira kuwamisa tika aiva inini nzvimbo iyi andinoganzi yeminister of transport vakatoya vakasisa mapegenyu pamunotoziva ndobva vakabva vaenda kupolisi vakanoacha mdp mumashure omu meso muti akatombosungirwa trespass muna 2001 tikanwa kuiswa kuhigh court vakadzoka futi vakada kutisungira trespass tikanonzi kudare hazvikodzere kuti timire padare nenyaya imwe chete nyaya takamboakuiswa kudare rimwe chete ndobva vazotonga vamwe vedu 3 venga vasina ombobatwa patakatanga kubatwa matare acho hachaziva zviri kufamba sei kuti munonzi muri 7 mubatwa mune mhosva hwai vamwe uzonzi aiwa imi hamuna mhosva nyaya ikatongwa kumajesty court vamwe vedu 3 vakawanikwa vaine mhosva tikapira nyaya yeku high court vakazowanikwa vasina mhosva saka gore rino atanga futi akatongotanga kungoita ipapa vakatisungisa achiita kuti iye akwanise kuisa fenzi yakaita akabva yaita zvikwangwari zvake muroad mati achiiti garis property saka nhasi ndobva wazosvika apa vamuri kuona vatipitsira asi chokwadi zvokuti kana dai tinge tiine pavement tikatokumezerai hatina kana inchi yepurasi mabhugare matakapinda hatina kana injojo vakatouya weminister of transport
naiye Bugari tikatobatsirana kurwawo huko panotangira purazi rake iye achienda kumberi. Saka izvo zvitotinetsa kuti tinyatsonzwisisa kuti chikushandiswa kumatare edzimhosva chichiitika kumatare edzimhosva kuti matare edzimhosva acho ari kutonga sei especially kumamajor court atinyatsokudzikana nazvo because ndokuri kubva ndokwabva nhaurwo yamuri kuona yese yekupanwa kwanapa zvakonzerwa nekumajor court. Kana kudai kunzeti nenguva mukauya tikakuratidzai mapepa nemajajmendi acho aipiwa nemajorinoona nevanhu vekumajor court kuna 40 munotoona kuti kana munhu asina kana kuenda kuchikoro chelo anotoona kuti apa pakanganiswa zvekudai kana muine nguva mutore nhau munouya toti nawo mapepasi tokuratidzai nhau dzisati kutaura idzi dzokusungwa ndamupiwa mani anchada ndamupiwa mani foni yangu anomunyengerera chii inokutora foni yangu mani akuenda nefoni yangu anokutora foni yangu mani mira nhau iyi takaitanga muna 2021 ndopatakatanga nhau tapiwa ngomweri kuti shandire panzvimbo zviziva zvisina kufadza Bugari. Takatanga kutendesa kumakoti nemakesu akanda kutaurira tinofunga takaenda kukoti ndofunga zvinopfuura kashanu 5 times izvo hatina kana kesi 1 yatakaluza naBugari. Tikazoenda futi takuenda yeeviction yaazoita nhasi tikaenda kumakoti kucivil court na court kucivil court ndo patakazoshamisika tayobva tati tichitongwa matare tichienda kumatare ozoti musi 1 takutoti pachonzi nhasi nomusi wejudgment akabva ngonzi kauya rimwe pepa rabva kuministry of transport nekuti nzvimbo ine yakada seapera tikataiwa ministry of transport kana yakatitorera handinyorerei tsamba imimi dzainoudza isusu vanhu vakambopa dzamataurire yakatiita tikakuradzai mapepa atinawo vakatotaura kuti aiwa kana isi takuda kuzoexpanda Bulawayo road tinokuudzai inini mogadzira mutime yosvika zvinhu zvenyu asi hamuwaki mapermanent structures muwaka matemporal structures ndozvenji takaita mukuona vari matemporal structures. Saka tine urombo kuti vana vechidiki vamwe ngwatowana kuti vakutokuraramira pemba nevanhu vakawanda pa18 kusvika kana 30 azhinji unovenga kutowana pekuraramira panapa. Saka kutorasirwa kwemabasa kwevana veZimbabwe mabasa ingakuitwa nekurongwa chezanupf change as empowerment chekuti vana varambe vasiri mutoriro vana vawane zvekuita asi nekuda kwevamwe vedu vari kumatare uku vamwe vedu ndovana veDichigari vanofunga kuti mari ndoinotonga saka vakakwanisa kushandisa mari yavo isusu tirikotenge tiwo mabhizinesi akutanga kudiri hatina mari yatenge tinayo tataikwanisa kungowana kuti mari shoma tiendawo kuna tsvagawo maloya tibhadhara tienda nayo koti. Inini chiitiko chaitika ichi muzvara nhasi inini handakufara nacho nekuti isi nyaya yedu yenge iri mudare kuhigh court tinechina mukoti musi wa15 June kuti tinopuwa judgment tendakamira kuti 15 June kana achinge asvika kana tichinge takundwa kana tichinge ahwina otanga kuita action paground kuti zvaita nhazvo kuti anozotimbunyikidza kuti pwanyira takarivarwa ende vanhu vazhinji varasikirwa nemabasa panzvimbo ipapo. Iye Bugari akunyatsoziva kuti kudzokera mukoti kuchati asenza ipi nzira chaiyo yekuti atipunzire isu hatina kumboona maeviction achona isu kutonetseka kuti maeviction akatambidzwa akaverengwa nani kusvika muzvara nhasi so asi nhasi avazotipunzira kutoti kana hurumende ichitomboongorora ngaimbonyatsoongorora zvinhu zvafamba sei kusvika panguva yatiri nhasi kuti zvinhu zvedu zviita sei zvinhu zvedu tizive kuti zvinhu zvedu zviri kumbonyatsoitwa sei muno munyika nekuti pemba charamira mhuri dzakawanda pagraundi papunzwa pachina ipapo penge tikavaka majarata tikana nehurumende ministry of transport musavake mapermanent structure tai zvinhu zvemarata kuita kuti kana tada kusenzesa nzvimbo yedu tinongokutaurirai mubvisa zvinhu zvenyu moenda moenda tokutsvagirai kana kutovhedzai kumashure kana kuti motsvaga pamwe pekuti tokuisai nemabhizinesi enyu
saka tendepo kuti takaiswa neministry of transport hatangori kana tangopo takapila ministry of transport kadzosa kuZANU-PF takaenda kuZANU-PF takaenda kuZANU-PF takanopiwa tsamba iyi dzokera kuZANU-PF munopiwa tsamba vatadzoka kuZANU-PF vanopiwa tsamba vatadzokera ministry of transport vanyorwa tsamba asi kuchamisika kuti vanosuwa here suka ndinosuwa ministry of transport yakatipa nekuti isusu hatina chedu ipapo takatopihwawo land yeministry of transport hatangori kana tangopo nofunga namashoko angu ndotenda hangu naiwana rakanaka noreka takumbira shumba takutenderera ra enda magari garira ngoma unzi Mwari Baba tagura kuroiwa Mwari Baba tagura kuroiwa Mwari Baba tagura kuroiwa unondidarire nzira dzangu. Ombuka mhuri yeZimbabwe ndo nhau iri kutora nzvimbo kuno kuWhite Cliff. Nhau yekupazwa kwedzimba haina kutanga muzuva ranhasi yaane nguva ichingoitika. Vanhu pavanovaka vanotovaka vachiziva kuti mune ramangwana iro zvinhu zvinogona kuenda nepamwe. Asi ngatimbozvitarisai nerimwe divi kuti ko vanhu ava varuradza kuti vamwe vangu vane 3-4 years varipo, 5 years varipo. Ko kana zvanga zvisiri pamutemo zvinogarireko makore akawanda kudaro vanhu vakangotarisa zvichiitika. Izvo zvinozoita kuti vanhu vapinde losi hombe kutaura kuno pana ambuye varamba kubuda pakamera vakabva kunohodha nezuro ende varushayiwa kuti zvinhu zvavo vachazoita zvekudini vanenge vakunotengesera mumba mavo here. Uyezve chimwe chitiko chatishamisa ndechekuti papazwa tingati munzvimbo imwe cheteyo mune maChina ari kuitawo zvejecha asi hapana kumiswa ipapo. It's business as usual, but vanhu ava varingori pamwe chete. Ko zvacho zvekutsvaga mari zvakusiyiwa here kune vekunze vachifadaya isusu vemuno munyika tichidya nhoko dzezvironda? Tungaitinzwe pane mupenyu patinomboti taita 5 steps ahead torwa dzimwe 5 steps back. Vanhu effect yekuparadzwa kwezvinhu izvi ndo ichange ichizoonekwa nevanogara munzvimbo ino sezvo mbavha dzakuzotanga kuwanda sematauriro aitwa nemumwe mutauri. Andrew Neshamba signing off. Ngasanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh